zvandirwadza kusvika pekupedzesera varume chiureregedzai iyezvo zvimwana aurewa kufira isina kunaka kupakwa jira mukanwa vanga vakarera pamusoro pemwana mushonga wakanwa kunzi kuedza mwana endi akatourayiwa usiku tofamba achishambadzwa asina kupfeka nekubatirwa mameseji unonge usina kugutsikana neimba yako vakadzi kukupinda kwakaipa iwo murume wako ninge wamushorei kuenda kuno mumwe murume unofunga kuti makangwara makachena musina kuchena musanongedzerane muchitaura zvekuti hure pamwe pese muri mahure futi after all. Yes, amuri yeZimbabwe atichisangana zvakare paHot Trends apo patinokupa inyaya dzinenge dzichipisa around Zimbabwe naika. Kutaura kuno ndofunga makatarisa kuseri kwangu kune mhomho yevanhu yakaungana pamariro naika. Zviri kuitika pano zvaitika pano muri yeZimbabwe zvinhu zvakatyamadza not only muno muSt Mary's chete asi ruzhinji rwese reZimbabwe naika. Apa murume wechidiki ane makore 31 ekuberekwa anozikanwa nezita rokunzi Tonderai Mukaro anga aine anga ari truck driver azviuraya mushure mekunge anwa muchetura akabva aurayiwa zvakare mwana mudiki ane 4 months. Saka pari zvino tine vehukama nemudzimai waanga achigara nawo vane rondedzero dzavada kupa kuti chiitwa ichi chakafamba sei. Ngativanze vachitaura. Indarwadziwa zvekurwadziwa zvine mwana uyu ende ndakatomuona panga akarara pacho ndikaona baba vacho vanga vakarara zvakandirwadza zvekuti ndikasvika pekutoti torei jira muvhare mwana uyu mavhara baba ava ko mwana mudiki uyu seshuwa jira rakatorwa rikavharwa mwana uyu akatorara pamusoro pejecha zvakandirwadza zvekuti ende chiitwa icho chandirwadza zvekuti ndakutodzidzisa vamwe vechidikawo kuti musazodaro kuuraya mwana kana kuti ivo varume ivavo zvakare nenyaya yekuye chihure yekuti vanongonyenga vagirefuna achisiya uko achisiya mukadzi wako unenga hure sina kana shumbu nemwana zvandirwadza kusvika pekupedzesera varume chiureregedzai iyezvo zvimwana aurewa kufira isina kunaka kupakwa jira mukanwa nemunhu chaiye kuuraya mwana wako handifunga kuti mwana anga ariyo murume uyu baba vanga vakarera pamusoro pemwana zvekutoti baba mushonga wakanwa kunzi kuedza mwana endi akatourayiwa usiku kunze kuedza kuti baba vakazosumudzwa panzvimbo inge akarera mwana vanga vachiri vapenyu vakasvika kugedhi vakapuhwa mvura vakatorutsa kuti vanga vari vapenyu iye vakatozomwa mushonga wekwakutoedza asi mwana ndakapuhwa usiku. Ndo zvakandivadzidzise vechidiki nyona baba ivava kana kuvanakadzi vechidiki vava kuti zvakadai zvinaini manzi kutakura mimba yako wozvara mwana wako ongoregedza achienda kuyambuka kubva South Africa kusvika muna muZimbabwe kana shungu mwana anoyamwa 4 months zvinorwadza kurara hope kupinduka kusiya mwana wako ari kuno muZimbabwe kudaidzwa kuramba kuuya mwoyo wakaipa diablo Satan. Tanzwa zvakare kuti kune paine ringava bhodhoro remushonga rakashandiswa ipapo rakamira sei bhodhoro maono here bhodhoro iri handina kuriona asi rakanzi chigubhu chemwana chaisirwa mukaka kuti ayamwe ndo makaiswa mushonga imomo. Toendawo zvakare veruzhinji vari kuti amai ava vana kana shungu dzekutaurwa zviri kuitwa mavaonawo sei vafirwa nemurume zvese nemwana mavaonawo sei? Indongoona kuti amai ivava mweya wakaipa ndato mweya wadiablo Satan muroyi mukuru chaiye havana kana shungu ndofunga mwana hasi wokutanga kuuraya mai ava nekuti anga ari mwana wokutanga afa kudai izvi mai ava vaifanira kunge vakanaidzwa nachete vavo kuti kubvai kuJubek muye kuno muyamwise mwana mai ava vakaramba iko ndiri kuuya chirwere chichihure chapinda kachi ndiri kuuya kusvika baba varwadziwa vakandofunga ndikati ndakuuraya mwana neni vachauya havana kuuya mai ava vazoyazvara nhasi nekuti uyafa vatofara vana kutsamwa. Saka pakatotora mazuva akawanda vasati vauya vachitombonzi vauye. Chokwadi inga 2 days. 2 days. Tanzwa zvakare nyaya yemufananidzo yakasendwa pamafoni apa iri kungotaurwa pano panhamo ungataura muri yeZimbabwe mama kuti zviri kufamba sei mameseji akabatwa pamafoni
mifananidzo yachona irunzi yakaonekwa yasenderwa mukatauro muri Zimbabwe kuti zvakamira sei? Pavakasenderwa baba vari pasaiti, mwana ndobva iswa pasaiti kuti mai avarwadziwo mwoyo kuti zvazoitika izvi ngemuchida izvi, asi vakazviona, asi vakataridza kuti handina hanya nchanozvara mwana mumwe kumberi uyo asiri akavha chibeke changu chanozvara vamwe vana hope kumberi vachitaura amai vana vakaona nichazvara iyeye kanochiuraya chazokonzeresa kuti zvese izvi zvinge zvichiitika chingava chiinani? ndofunga baba vakanga vaperera pana amai ivava, munongoziva kuti zvinonetsazvo, vakanga vatoperera vakati ndo wandada nemwoyo wese, vakati ndiye mukadzi wangu wandada. Zvino havana kuziva kuti vatouro pambi sekukwana. Zvinorwadza. Iyambiro ipi mama yamuda kukoko vana vakomana vemuzera iwoyo vakuda kuroora tichitarisa vanhu vekuroora izvozvi ndichitaurisa vanhu niva vechidiki vakomana ndakutovavambira kuti vediwei usangoti waungaona wedhiresi ndiye mukadzi wosiya mukadzi wako mumba unoti ndaona uyu mukobvu kana kuti akadai ndiye mukadzi wako watanga naye nemba ndiye mukadzi wako. Ava vanoenda nenzira vasiyana navo vaende izvozvi zvakadai so izvozvi mai ava kuti havasitomborwadziwa kuti dai angofushirwa ndatanga basi. So mashoko enyu eseyambiro mama angave api chinoziva zvikuru kuti kune vari kunetsana muZimbabwe kunyanya vechidiki angava api kuti vasazogara vachinetsana? Zvinoitika ndezvekuti zvinosiyana siyana magariro emudzimba ndenge chiita kuti kudai izvo vana vechidiki vakomana ivava kana ivo vakadzi vechidiki ukanga waona kuti munhu handisi kumuda usamuzvarire mwana chingogara wakadaro kwete kuzomuzvarira mwana nekuti mumwe wako anenge atoperero pauri kuti ndiye mukadzi wangu wandada achanga asiya mukadzi kumba akandoonosvaga kauti iye wacho haana kuziva kuti ane mwoyo wakaipa aiti ndaona mukadzi. Saka neni nanhasi zvinotobatsika nekurwadzwa mwana anga akatambarara kandikamuonani mutsvuka akatsvuka kuti piri akasimba mwana iyeyo asi mukadzi uno mupfungwa 5 unosiya mwana kubva kuSouth Africa kuya muno muZimbabwe kana shungu kutorara kutopinduka dai hope zambo rakazvimba mukaka kudai mwoyo wakaipa ini ndiri kurwadziwa kuti mai vavo vane mwoyo wakaipa musazozvitedzera vabereki vechidiki vese musatedzera zvakona mai hazvina kutombooneka zvamuchose siyanai nazvo kongaona chikomba chisazvarire mwana ingodanana zvipere kwete kuzvara mwana. Inda kutongoti kuhama dzemurume uku aiwa musanyanye kubatikana zvakanyanyisisa zvinowanikwa ende mweya unopfeka vochingodgara zvavo vachingosanyanye kufungisisa BP inokwira nekuti iye zvinezvi murume yaafaka kwavo mashota kwevava vaita basa mukadzi wakatokwana izvo zvarongosikinya kodai zvange zvaita danga zvaita tafushi yangu basa saka zvikutondibhohwa zvokuti ndeyanotomuona mukadzi kuti dzakanyatso here kana kuti haana kukwana haana kutombokwana zvamuchosi dai ndenge ndiri inini ndangonzi ndo zvakuitika kuno nyange dai murume tisingamude ndaitokwirawo bhasi ndoteera ndotora mwana wangu ndodzokera chete ava vanangombotadza vakatenga mapamba vakatenga mukaka ndakazviona ini chibhegi chembatya chakadai zvinyowani chete vakandiratidza saka chete havana kutadza mwoyo wakaipa unoda kunozoda munhu akaita sei unodawo hama dzemurume dzakaita sei vakati gamuchira vakatambira pamwe pemukwasha vakati gara kwanzvadzi tifonana nemuroori auya ndiri kuuya pangari ndiri kuuya saka wazoitei mwana afa wazowana mukana wokuya afa kopesi wangochidaidzwa kuti kuuya waingei dawangogara zviri ikoko idanga ari muroori wangu mbevenyemumbamai aita chino kutaurei. Nini chitiko chanhasi chatiunganidza panzvimbo ino taunganidzwa nechitiko cherufu rwaTonde Ginya. Ndakamira semuzukuru waTonde Ginya mwana wehanzvadzi yapapa waTonde. Ndarwadziwa nerufu rwaTonde asi ndinokurudzira kuti kunemi vakaGinya vasara tarisei chitiko chaitika nhasi chatirwadza. Hatifarire kuti munhu agare kunze kwemusha seita kuti munhu apinde mukati memusha modzidza chidzidzo kubva nhasi kune vasara kuti kana wawana imba yako imwe chete gutsikana neimba yako usatarisa zvekumashure chengetedza mhuri yako yawawana. Tarisa nhasi unoTonde afa nenyaya yekuda vakadzi vakawanda. Tarisa nhasi uno mwana cheche yaparara nekuda kwevakadzi vasingagoni kuchengeta mwana wakabereka. Zvandirwadza kusvika pakupedzisira saka ndinoti nyangwe nenini wachiona chaichaenda ndotodzidzawo bva ipapa ndingave ndine mereji chaichaiyo ndogutsikana nemereji yandinayo saka
ndinoti kana kune mimi vasara panzvimbo vari kurarama vachitarisana nezvakadai so zvaitika izvi, musave nekunoona muchishora imba yamunenge muinayo. Angave mwana chaiwo wamitiswa, chengetedza mwana iye anokuchengeta neremangwana. Angave mwana chaiwo wangoona nyangwe ari parodhi, mutore uende naye kune vanochengetedza mutemo. Ndarwadziwa, dai mwana iye asara achirarama taigona kuonawo tichizoti tasara nepekuti asati tichiona, asi nhasi uno tondo ava nekunozorora musina tsarukano, ava nekunozorora zvinorwadza mumwe wese mumusha medu. Nhasi unondoti kana dai mimi vakafa kare varipo kumakuwa muve nekunochingotarisawo hana kupinda kemukati memusha, asi zvatirwadza kusvika pakupedzisira. Ndininometa Ginya ndakamira ndiri panapa ndichitaura kuti aiwa ndarwadziwa nemashoko aya, asi nhasi uno ndinoti kunei mimi vachona maizviti ndimi vacho munoda kuchengetedza mhuri, aiwa makundikana kuichengeta, imi masara muchirarama muchinakidzwa, asi wedu hama ndo yaparara zvatirwadza. Muve nerugare rwakanaka, achengetwe mune zvakanaka, Mwari agomutungamirira zvaachabata zvese nezvaachaita, Mwari ngaamuropafadze. Manzwasei mama, tichitarisa pakatangira nyaya yekuti mukadzi akabatirwa mameseji, iyambiro ipi yamunoda kupawo vakadzi zvakare tichitarisa nyaya dzakadai so? Ndinoti kuna isusu vakadzi panzvimbo chekubatirwa mameseji mumafoni, izvozvo zvagara zviri kuwanika munguva zhinji, asi hazvitarisirwe kuve uchinzi mukadzi wabatirwa meseji mufoni, kana kutarisirwa kunzi waita gumbomba gumbo panze, kana kutarisirwa kuva nomumwe murume wauinaye iva nemurume wako umwe chete. Meseji chaichai inokuurayisa, izvo zvinotaura kuti iwewe chaichai pauri iva nekutya, iva nekungoti pese pandinofanira kungovhunduka kuti chinhu chandikabata ichi chinotyisa, zvinondisvitsa panguva yakaoma. Mashoko angu ekupedzisira ndoti kuna sekuru vangu Tonje, muzorore murugare, kwamave ikoko muve nekunochichengeta imi mhuri yamada kutakura iyoyo muchisiya yatiri kuti tachange tichitarisa isusu, asi neremangwana muve muchirangarira kwachino kwakatikira zvamukaita, musave nekunodzoka mukati memusha arisi kuda mhepo ichadzoka kwatiri, muve nekunozorora nerugare rwenyu rwese koko. Amen. Ndakanzwa kubatikana zvikuru nerufu rwakadai, kuti sei munhu akatora sarudzo yekupfudza upenyu hwake iye nemwana. Zvichida dzimweni dzenguva dai vakanetsana vari vaviri asina kupfudza hake mwana, nekuti mwana hana chaanoziva ende mwana akanga asiri pakati pavo. Saka ndinoona kuti danho rekutora kuzvipfudza idanho rakaoma, kozi munofanira kuwana counseling, kuudzawo vamwe zvinenge zvakakuremera mudundundu, kwete kungogara nechinhu chako mumwoyo. Kozi ukaramba wakaremerwa nemutoro wako wakauchengeta muhana, ndopaunosvika kuti asarudze kuzvipfudza, izvo zvisina kutarirwa nebhaibheri kuti munhu akwanise kuzvipfudza. Uye futi munhu anofanira kuti nguva yekutsvaga Mwari kuti aone kubatsirika nekuwanawo counseling. Asi ni chakanyanya kundirwadza ndechekupfudza mwana asina chaanoziva. Aifanira kuzviuraya iye akatora matanho ake, nekusanzwisisa kwake, nekusazvibata kwake, neruchiva rwake, nekusagutsikana nemudzimai wake. Aifanira kuzvipfudza iye pachake, kwete kuti auraye ropa risina mhaka. Taita dambudziko remaWhatsApp naiwo masocial media. Ende munhu womudzimai kana wafunga kuita zvinhu zvako, ngodzidzawo kuita secret. Kozi dzimweni dzenguva kuzofamba achishambadzwa asina kupfeka nekubatirwa mameseji, unonge usina kugutsikana neimba yako. Saka tiri kuti madzimai ngatiwanikwe tiri nekuzvibata nekugutsikana muimba yatiri, tirege kuramba tichitumirwa ivo vanhu vechidzimai. Taita dambudziko rekuti ukangodanana nemunhu wakunzi titumire mufananidzo usina kupfeka, ko kungotumira mufananidzo wako wakapfeka, zvinhu zvinonyadzisa zvinotifumura isu semadzimai. Ende kunyanya isusu madzimai echidiki tisu taita dambudziko retoda kutorwa mufananidzo takashama, ende anenge achitinyadzisa isusu vanhu verudzi rwevanhu vapfupi. Ende waenda futi kune imwe nyika wonoshama uchishambadzwa uchiita zvinhu zvinonyadzisira mukati menyika, zvinhu zvinonyadzisa izvozvo. Kuvanhu vatema hakuna kumboita zvinhu zvakadai. Safuririka nekunze kwenyika kwatiri kuenda kuti unowanikwa uri kunoshama uchitorwa mupikicha wakashama, apo iwe uchiti waona murume. Tiri kuti madzimai dzikamai, mira nemurume wako mumwe chete, ende bvunzisisa muhama unzwe kuti munhu haana here mudzimai, ari ega here, urege kutorera mumwe munhu. Svika munhu azosvika pakuti asarudze yekuzviuraya. Tiri kurwadziwa. Ndiri kuti kumadzimai ngatiregei kuita zvinhu zvinonyadzisa. Mudzimai kana wakagara usingashande, tinogara tichirwa notichirwira nyaya dzemari dzevarume. Saka ndiri kukurudzira madzimai echidiki kuti ngatishandei mabasa emaoko, kune zvakawanda zvekutengesa chaizvo. Handisi kuti kutengesa mwiri, asi ndiri kuti kutengesa kunyange mafriziti, kunyange madomasi. Saka tiri kuzonyanya kuzorwa nevarume nekuti hatina chatiri kuita, tinenge takangogara. Zvinorwadza mama. Matauro nyaya yandafarira yekuti munhu anozoti ndashaya mumba utanga kutengesa mwiri. Iyambiro ipi yamungade kupawo zvakare tichizotarisa zvirwere zvinosanganisikana nazvo pakutengesa mwiri?
Zvirwere zvatiri kusangana nazvo pakutengesa miri, kune chirwere chekensa, kune chirwere chesiki, kuna iyo HIV. Asi vamwe vanhu taita dambudziko rekuti vanogona kuti HIV iri kurapika ine mushonga, asi taita chirwere chiri kutapurana, chirwere chepabonde, kwaita masiki emhando dzakasiyana siyana asiri kurapika. Saka madzimai tiri kuti ngatizvidzivirirei, tirege kuita iyo nyaya yekudambudziko chikuru ndechekuti hatisi kushanda baba, hatisi kushanda, tiri kungogarira maoko takamirira nyaya yababa, kungoshaya sauti watotsvaga boyfriend, kungoshaya shuga watotsvaga boyfriend. Ndo dambudziko rataita madzimai. Mashoko angu ekupedzesera ndiri kuti kune munhu wese wechirume ari pano, kunyange mudzimai, kana uchinge wasangana nedambudziko, ungave waremerwa, tsvagawo mumwe munhu wekuudzawo nyaya yako. Ende hanzi tsvaga munhu anesa akakodzera wekuudza nyaya yako, pamwe akazoudza nyaya yako mumwe unogona kutya kuti vanochafamba vachindiseka. Asi ukaonawo counseling, ukaonawo wekuturira, zvinogonawo kukurerukirawo kuti uregere kuzotora danho rekuzvipfuudza. Kana tiri semhuri ndinofanirwa kungosheya sezvazviri. Inini ndiri kunetsana nemunhu wangu, zvatiri kunetsana kuti zvakadai mumba, tokurudzirana kuti togara pasi wotaura zvamuri kunetsana, wataura zviri kunetsana mobva magadziriswa, kwete kungozvimbunyikidza kana kumbunyikidza mwana. Ndofunga takarwadziwa. Inini ndinaye mwana wanzvadzi yangu futi akanga aine mukadzi wake vaishanda vese kupolisi, vari polisi. Mukadzi aitodana naofisi, iye achishanda ipapo, abva achinja, abva aenda kune imwe polisi, abva adzonodaro futi murume aizvibata pafoni. Saka akazvipisa, takatorasikirwa nemumwe munhu. Ichi futi chiitiko chimwe futi takatorasikirwa. Saka inini ndakabatikana. Zvinongoda kuti kana iwe waona zvakadaro, sheya kana kubva pazviri. Ufunga vakadzi vakawandisa, haasi ndiye mukadzi ega wekuti ndiye mukadzi wegotwe weZimbabwe yese ino. Unongosiya muchinowana umwe mukadzi, tarwadziwa, tatorasikirwawo nehama yedu. Chinhu chinobata mumhuri. Chiti haleluya. Zvinorwadza. Zvakare tanzwa mapayambiro ekasimba vanoda kuita zvakadai zvekuzvipfuudza. Iyambiro pamuda kupa vakadzi zvakare, unoona iyambiro ndeyekuti vakadzi kupinda kwakaipa. Iwo murume wako ninge wamushorei kuenda kuno mumwe murume, ninge washorei murume wako, kana wamushora akachibva wangomusiya waenda kune mumwe murume wauri kuda wacho, naye ndiye akakodzera kuti umude. Chinhu chakaipa chekuti unodana nemurume akaita semurume wako uchigara naye, mukuvharirana mumba, unotukana kuti titsake bratishit, hauna chakati, asi uri kuya futi kubatirira munhu wacho naye. Zvinorwadza, zvinhu zvakangooma muupenyu. Kurudziro yangu ndeyekuti vakadzi ngatisaitei gumbo mumba gumbo panze. Ivo varumewo ndavasaitewo gumbo mumba gumbo panze, zvinongorwadza. Ivo unenge waona kuti murume wangu ari kudana naningi, rekedza ndimurwadzise. Saka kurwadzisa kwachona ndiko kwazvinozoita, ndo magumo acho. Saka ndine urombo. zvinorwadza mama. So mashoko enyu kupedzisira kumhuri yeZimbabwe yakateerera panguva ino tichitarisa chiitiko chinosvibisa ichi angava kumhuri yeZimbabwe. Inini zvandoda kukurudzira kuti kana taona zvinhu zvakadai ngatiedzei kugadzirisa kunhu kwakanaka mumhuri. Nemadrugs futi, madrugs ndo akuvadza vanhu, madrugs. Saka tinoda kuti madrugs inini madrugs ndakatoaheta, ndototina madrugs vasinawo. Dai zvazviri zvinzizvo ndinokwanisa ndine chekuita pamhuri. Inini madrugs ndakaheta, nekuti madrugs iwayo futi arimo futi mukati memhuri. Saka madrugs ndinongoti dai Zimbabwe yapindira, tabatana, taita munamato kuti madrugs pasina mhirizhonga mudzimba, pasinadzo vanhu, ndatibatane, ndatikurudzirane kuti kana waona chichakurwadza enda noudza mumwe wako mosheya, motaurirana. Kana munhu wechikuru anokugadzirisa mukati memba yako. Tonderai auraya mwana iye wacho, amwe mushonga azviurayawo. Chinhu chandinoda kuti nditaure, ndakamira semuzukuru wokwaGinya, ndakamirira vazukuru vose vokwaGinya. Ndinoda kuti tive nekunzwisisana. Chinhu chandinotarisira ndechekubatana. Zviripo zvakaitika, zviripo zvakatadzirana, vakatadzirana. Isusu takanga tisipo. Tingaise mashoko kana mazwi mumiromo yevamwe vanhu,
tigofadza ruzhinji nekutaura zvatisingazivi. Chandinokurudzira chinhu chimwe chete, chekuti pakapotswa pakapotswa, akapotsa akapotsa. Don't argue with me. Pakapotswa pakapotswa, akapotsa akapotsa. Yes, you understand me zvandoda kutaura, musandivhiringidza zvandokutaura. Zviripo ndezvekuti tiri kutaura tisingazivi zvakataurirana vanhu vaviri ava nezvavakaitirana vari vaviri. Hatina zvatiri kuziva, tiri kushandisa misinformed information yekuti uyu anotaura zvake anotaura zvake, nekuti wani Tonde hachagoni kumira achitaura kuti ndezvipi zvakaitika. Ndinzwisise zvandiri kutaura. Tonde hachagoni kumira pachiita argument yekuti zvakamira sei. Uyu afirwa haakwanisi kuti achataura pane ino nharaunda nekuti ari munzvimbo isiri yekumusha kwake. Ngatinzwisanei. Nzvimbo yaari haana kusununguka kuti ataure zvafanirwa achitaura, handitya. Asi handisi kumudhifenda. Time hapo kunani? Zviripo zvakatadzwa. Zvinodaro kuti imi munofunga kuti makangwara makachena, musina kuchena. Musanongedzerane muchitaura zvekuti hure pamwe simuri mahure futi after all. Ndokuzokudza zvikumbera. Zvakashata zvamakutaura. Munhu akafirwa. Ngatitaure chokwadi. Ndichindinoitwa Christine Mashava. Ini ndichakabvuta ifambidzana. Ngatitati mukadzi nemurume kozanga asati arora. Asi taifambidzana. Saka mukufambidzana zvakaitika muna December takabva tese kuJoburg. Tikauya kuno tikaenda kuZambia. Tikadzoka kuZambia takazosvika tikadzoka kuno. Takabva kuJoburg tichienda kuZambia ndobva taenda kumba kwefriend yakanogara kuWaterfalls. Ndobva taita about 2 to 3 days tiri koko. Ndobva ndasimuka kuenda kuZambia ndobva taenda kuZambia. Tichibva kuZambia takadzoka kuno kunobva ndauya ndikaenda kuchifambisi. Pano pamba pakazoitikira nyaya pakateta hanzvadzi yake. Ndobva ndaenda ikoko. Ndobva tatogara about 2 to 3 days. Ndobva tadzokera kuJoburg. Saka iye akatotanga kufamba kuenda kubhodha ndisati ndaenda. Ndobva nditi ndinozokwira Khumbi kumutevera kuenda kuJoburg. Kozakatumira mari paikokeshi atete kuenda kuJoburg. Ndobva ndatosara nemwana. Ndobva ndadza time ndobva azondifonera akati aiwa usakwire nhasi unokwira mangwana. Kozi nhasi handichabude kubva kubhodha. Ndakazokwira the following day. Ndichiteera kubhodha. Ndasvika kubhodha. Ndikanda ndasvika kubhodha ndazoti yangafonera sekuru wangu kumasvingo ndobva adzikisa zvinhu zvake zvese zvazviri murori kubva kumagumbezi chii zvese. Akadzikisa ndobva afonera sekuru wangu kumasvingo. Saka bamuni wangu ari kumuromo mumina wangu. Ndakaenda ndobva atakura zvinhu zvaTonde paExo ndobva aenda nazvo kumasvingo kumasvingo. Saka ini pandakatiera ndakatowana murori musina kana chinhu kana gumbezi kana chii. Kozi munhu yanga nemukadzi wake before. Ende ndichikisangana naye didn't know kuti Tonde ane mukadzi. Ende ini nemukadzi wacho takaita fenda kuti tega tichi mukadzi wacho akanditanga ini ndikatogotaura naTonde akanditi aiwa handizviziva ndamukadzi chichi. Saka pandakazoziyana nemukadzi wacho I made business kuti munhu ane mukadzi wake. Ndobva ndasiyana nazvo but yaitaura kuti iye nemukadzi wake havana relationship. Even mamessage even chii zvese ndinazvo mufumi wangu havachadanani. Saka ndakazoti tichienda kuJoburg ipapo pangasiya zvinhu. Ndobva tatosvika akati basa ini ndakaudza Tonde kuti choose chinhu 1 chaunoda iwe. Kana uchiri kudana Major ine handichakuda. Ende izvozvo ndinochitaura chete izvi kozi ini nanga ndidzo takarambana but unenge uchingoona vanhu vachiramba vachingotaudzana. Iye nobva ndudza kuti aiwa ini naMajor takarambana. Saka ndodawo takakosi chero patakabva kuSouth Africa tichienda kuZambia. Takasvika kuno tikagara muno muHarare 3 days. Tonde anogara padema apa haana kuenda kumba kwake. Andamboona nemukadzi wake achifonerana kana kuti achitaura vese. Saka ini ndakatozvibhilivha kuti zvaitaura zveshuwa kuti nemukadzi wake akasiyana ndizvozvo. But ini handisipo pakuvaparadzanisa. Saka ndakazoti tatosvika kuJoburg chagara. Akatouya kumba. Ndobva asvika pamba ndaigara ini. Kozi ndakaita almost mwedzi wese ndiri kuno ndakadzokera kuJoburg kwa kuma 15. Ndobva ndatosvika pamba ndaigara jura kachii. Kozi ndasina kubhadhara rent pandakaenda naTonde. Ndobva ndatonesana naTonde. Ndikati iwe ngochinditi handi kuZambia tikudzoka mari yekuuya uchibhadhara rent nayo.
mari yekubhadhira rent anga asina. Akatora foni yake nelicense, mubva enda unobatisa kumunhu anopa mari yechimbadzi, mubva apiwa mari. Apiwa mari yechimbadzi takabva taenda tikanotsvaga imba pamwe pasiri panga tichigara, mubva tauya tikatakura zvinhu zvedu paipa, mubva taenda tikabva takandogara papari pamaflats. I think takagara zvabva 2 weeks. Andiona wanga ritori paziswe. Yes. Akandirowa inda ndakagara pasi ndichitaura namwe naye, akasvika akandirowa inda akafunga kuti andirowa nebhodhoro. But munhu wanda ndakagara naye akandibvunza kuti aiwa tonda anokurowa nebhodhoro, akurowa nemusoro. Ya, akandirowa neheti. Saka ini ndanda kutobuda ropa ndobva tadedzerwa mapurisa, enda napamwe vakamubata vanhu vese vakamukonewa rumusoro kubva kusecurity, vakazofonera security company yakauya, ndiwo vanhu vakasvika vakaisa tonde njena. Ende ari papa vakatongotora tambo yemagetsi pamba pataigara. I think I have maphotos. Pane munhu ana wakumba kandogara ngomutonitera akasungirira moti tambo yemagetsi akadambura achindoda kuzvisungirira. And then I'm that one person who don't tolerate nonsense, because inini zvandaiona mufoni make aiti vakanetsana nemukadzi wake. Aibva ataura kuti ndiri kuenda kunozviuraya izvonzi, aiwa chiri kuzviuraya enda akukuda. Ndaiti tonda kuti ndozviuraya. Akaisa tambo, ndikati tambo inodambuka rega ndikupe waya. Kozi ukasungira netambo ichadambuka usati wafa. Munhu anga nemasuicidal thoughts mupfungwa make, but inini I changed him because ndaimudza kuti pese pese akatombobata gas bottle rere nobva lighter gas bottle ari mumba, akandoda kurowera pasi, tiri kufa muno mutese tiri 3. Inini handizo ndakamukurira simba senobva ndapotsera gas bottle nepawindo. Ava vanga vakiyadwa vakaisa machimo. Munhu anga nemasuicidal thoughts. Saka ini ndakabva ndataura ndega ndikati handichadomuona, because pakadedzwa mapurisa musi takanetsana wakandikuwadza. Ndabva tasvika police station vakandivhura docket reGBV, regender based violence, because akukuwadza munhu. Ende iwe ukaramba uchirera munhu achikuita zvinhu zvakadai, so mangwana achapedzisira. Ende mapurisa aitotaura chokwadi, because ndokwasikatozosvika nhasi. Ndakabva ndafonera hama dzatonda, nditi ndakafonera sekuru wacho, ndikafonera tete, ndikafonera muzukuru wacho Naikuda, ndikafonera Rei, ndakatofonera vanhu vakati wanda. Ndobva ndatoti ndikati inini toni ndokumbira mutunzi mari yebhasi adzoke kuZimbabwe, because inini zvekuramba ndichigara naye handizvikwanisa, ndigare nemhondi. Nokuti mangwana achazosiya andikuwadza, ndichachikokwa gumbo kana ndichachurwa ruoko chingozviteerera. Nobva hama dzacho dzatoti dzikati isusu hatina mari yekuti timutunzire, nobva azotunzirwa mari nemuzukuru wacho anogara kuJoburg. Saka akamutunzira mari, nobva atokwira bhazi aenda kuJoburg. Akatombonogara kuJoburg I think 2 weeks, ini akandisiya ndiri kuPretoria. Bva azodzoka after 2 weeks. I think wanga uri musi weTuesday, a week before yaakazobva kuJoburg. Anga iri musi weTuesday, I don't remember date, but it was when. Akabva asvika ndakasvika ari pagate pepamupatogara, akati ndikumbira ndotaura nemasecurity ndachinja. Ndobva ndatomudza ndega ndikati usati wachinja. Inini handisi type yekuti ndinoramba ndichingotaura newe nhasi wauya wati ndachinja, mangwana wadzoka uri kureita the same thing ndachinja, kusvikira mangwana wadzoka ndachinja. Handiite izvozvozvo. I think ndakatopedzisa takutotukana. Nobva abva pagedha nobva enda kwamama wangu. Enda kwamama wangu ndobva ndasvika akati mama ndakumbira umutaurire nemukadzi wangu, because inini nemukadzi wangu tichiri kudanana, ndomuda chichichi. Mama anobva vatondifonera vakati murume wakanga ari pano ari kundifonera kuti agare naye. Ndobva ndavaudza ndikati mama ndigare nemunhu akasike kutanga ndichirowana natona ndekechitu, saka kechipiri achasiya andikuwadza zvekuti inini ndichasara ndanema wanga. Ende iye pachakanongoradza kuti munhu angagara achingofarira zvekunzwa simba, munhu anofarira zvekurowana rowana. Because inini chero mameseji yaucha mufoni ndaimaona vaisenderana nemukadzi wakataura munosiya wandikika ndini nhombonzei ukataura zita rakire ndichakurowa singaiti, because unenge uchitaurira zita rako. Ende inini zvazvisingandibate mushe, because nditoriwo mukadzi, ndozvimwe zvaindibhotora. Saka zvaari kuita kundo zvavachanditoa inini, because munhu kana asingachade munhu anofanira kusiya munhu oclear zvinhu zvake oenda kune umwe munhu, noti kutora advantage yekuti anenge ane umwe munhu anomuda, saka akuitisa umwe munhu anomuda. Inini kusaidi kwangu handakumbozvifarira. Saka ndakatodza mama ndikati inini zvatonda ndisindozviona. Vakaenda kumba kwemurume womunini wangu, ndobva nditaura naye kuti munini wangu ari kuZimbabwe, ari kuno kuZimbabwe. Ndobva nditaura naye ndokwakagara Toni. Ndobva tondotsvaga basa Wednesday yacho the following day, ndobva tiwana basa rake remechanic garage uko. Handichazivi zita regaraji racho ratiza mukura mangu, because ndakazokuziva panga auya kuno. Atoenda kutsvaga basa, akasvika akatowana basa, ndobva tanga kuenda kubasa. Inga iri Wednesday, Thursday ndobva aenda kubasa, Friday akaenda kubasa. Saka ende aitoti akabva kubasa otouya pagedhi otosvika ndokumbira kuona mwana, because inini pamwana kubva ndakati ndichibatsirwa inini ndine 3 days,
Ndakakumbira basa kakwira bhazi rekuuya kuJoburg. Achindibatsira nemwana, aita zvinhu zvese, kubika, kudii, zvese aita. Kugezesa mwana wake, kupfekedza mwana wake, zvinhu zvemwana handidomunyepera. Saka aitouya ndoda kuona mwana, otombotora mwana oenda naye pamashops, ototengera mwana madhani, ototengera mwana chii, otodzoka naye pagedhi, mwana aenda kuenda kwababa munhu then musi weSunday akatouya akati arega ndimboswera naJunior kozi inini handisi kubasa nhasi. Wanga musi weSunday. Akauya akatotora mwana akaswera naye, nobva tozorova mazuva edu akati mwana asina mukaka kozi inini mwana wangu akasingayamwa. And that was his idea yekuti sezvo wakanyanyorwara une nhumbu chichi, saka mwana rega ndimutengere bhodhoro, tipe mwana bhodhoro. Ende zvishwa mukaka womwana akaitenga. Saka ndandisina problem nazvo. Saka akabva auya Sunday masina akatora mwana akaenda naye. Nobva adzoka mazuva rodoka. Tichitadza kuma6. Nobva atonditi akati ndauya naJuju ndikamuti ndombonoona mama but asi kundinetsa tachirova maraundi edu atiri kurova. Nga utori nemota, wanga akapiwa mota nemukomana wako kwakandaigara. Saka vaitotenderera nemwana vane mota vachitenderera. Nobva atodzoka kuma7 akati mwana rega ndiende ndinorara naye. Ndomuunza Monday kuseni ndichienda kubasa. Then ndasina problem naye pamwana. Handidonyepa. Zveshuwa akatotakura mwana. Anga ana bamuni rume munini wangu. Nobva vatoenda kumba kwabamuni. Usiku nobva vatondifonera manheru. Bamuni vakati bamukuru vanomugonhere mwana uvarega. Ndikati apa mwana handina problem naye handidonyepa. Ende zveshuwa akaenda akanorara nemwana wake. Ndakatomurongedzera bhegi remwana, mukaka wemwana, mapamba, poriji remwana, chii. Kozi aitogona kugadzira mukaka kubva kwekutanga kusvika kwese. Saka akabva atakura mwana akatoenda naye zvakanaka. Nobva atodzoka naye kuseni. Akanditi ndakuenda kubasa. Ende akatosvika foni yangu yanga yakadzima kozi ndakanourara, akatotuma security pagedhi pedu ndanobedza naye mwana. Nobva atouya akandideedza, nobva ndaenda kugedhi, nobva ndatotora mwana anga atori right nebhegi remwana zvese, nobva ndadzokera. That was Monday. Nobva ndatoswera nemwana, nobva adzoka manheru achibva kubasa, akatobata madhani netumazimba. Nobva asvika akati uya nemwana pagedhi ndimpe zvinhu zvake zvandamuunzira. Nobva ndatumba akati rega ndiende nemwana patakishop ndinomutengera maini. Ndokubuda kwakaita tonde musi weMonday nemwana. So musi wabuda ingeri Monday anga ari South Africa. Ndokubva adzoka kuZimbabwe. Musi weMonday wakabuda ndakatogara. Nobva ndagara kozi akabuda kuma5. Ndikaona dzatova 6 kozi kwaitonhora that day. Nobva ndatomufonera ndikati uri kupi nemwana akati ndabva ndasangana nemumwe munhu ndiri paroad kuenda kutakishop. Munoenda bva ndokumbura unodhonzerwa mota yangu kumondani. I think it's about 20 kilometers away kubva kwataigara. Nobva ati ndainodhonzera munhu motikari yake yakafa kozi anga kuita zvokugadzira mota. Nobva ndatomuti alright manje mwana haana zvinodziya kozi akabuda nemwana ari pachipabha. Kafilisi kanga nako kewaiti ndini ndakatomupa ndikati avhara mwana kozi uri kutonhora. Kozi ndakauya nemwana ndakatomuvhara nefilisi. Nobva toisa mwana pababa nokuvhara nefilisi. Nobva toti arega ndomutengera mahewu. Iwe uchibika zvauri kubika. Ndobva ndauya ndichimusiya ndichienda kwandiri kuenda. Nobva ndatomuti alright chiripo. Nobva abuda. Saka abuda kudaro ndakagara dzadza kuma6:30. Nobva ndamufonera ndikati muri kupi nemwana kozi uri kutonhora mwana anopindwa nechando. Akanditi ndinomutoisa mota yandaona kumondano. But not safe kozi ndaenda nemota. Ndakatolaita hita asi kutonhora. Ende ndamutengera mahewu saka ndikumupa mahewu akandatenga. Nobva ndatomuti alright nobva ndagara ndanditi mai vandaigara navo patogara. Nobva ndatogara namai vaye ndakagara tikaona TV. Tikagara ndikaona dza9:30. Nobva ndatovati ndikati aiwa inini handisisiri comfortable netime. Rega ndifonera Tony. Nobva ndatomufonera nobva ndisendera location. Zveshuwa yekumondana but time dzakandisendera location handakutarisa padenga kuti yakanzi forwarded. Kuratidza kuti maybe location yanga akumbira someone else kuti adi amupfimidzira. Nobva ndatogara ndikaita it easy ndikati munhu andisendera location akati ndiri kunoko. Nobva ndatogara ndagara ndikaona dza1 2 ndakufona foni yakaexpected. Nobva ndaenda kupolice station. Kwakatogara nobva ndasvika ndikati ndokumbira kuvhura missing person docket.
vakati ativhuri missing person within 72 hours. Munhu maguma kutaura naye nguva, ndaguma kutaura naye kuma 9 zvikanzi hapasati pakwana kana 24 hours tinovhura missing person docket ne 72 hours but tokungoisa formal report like mudhayari kuti pane munhu ambouya time dzakati modescribe vanhu vamuri kutsvaga nobva ndavati alright. Saka time dzandandabuda pamba ndaishandisa wifi asina data. Akabva andisira mameseji atindzadza kuma3 ndobva tosenda futi kalocation kamwe kana ndichiripo panapa ndakamira kuti pamaidhasi pavhurwe ndikokwanisa kuti asi kutenga maparts emota yafa yandinayo ndobva ndagadzira mota ndobva ndauya kumba dzadza kuma3 ndichisvika ndobva ndatona meseji ndobva ndatogara ndichiona munhu achiuya ndakagara ndone dza 10 11 anesi vangu plus vanhu vese vanyadziwa kuti tionde pamwana anga asina problem nemwana. Saka vanhu vese vaitoita kakundisimbisa kai kuti mufunga tanga endepo mufunga tanga enda kupi nemwana nemudiro wanoita mwana hana kwanga boinda nemwana. Ndakagara ndone dza 10 11 ndobva ndakumbira mai vanogara kwatogara ndokumbira mundiperekedza because inini handina simba rekuenda ndega ndokumbira mundiperekedza ndovakazota chitenza vakati location yauri kuisirwa nemunhu yakanzi forwarded but ngatingoendai tinotarisa kuti iwewe uone kuti wasvika ende zvisviko patakasvika ipapo ndipo pari padhuze nepagaraji panga kaona basa nasingapasi saka vanhu vanga kugara vese tati vanhu vanga vachiri kutaurirana zvekuti kuti amanthe kana ndahora ndobva ndanotsvaga imba somewhere else tobva tatama kuzi panapa ndichapadiwa kana uchida kuenda toenda kumapurisa tonosainirana kuti ina ndichafe ndakaita zvekunetsa tichitotaura zvakanaka ndatoti alright. Saka ndakaenda ndikandosvika ndimutsvaga kugaraji ndobva ndadzoka ndikadzokera futi police station zuva rakudoka vakati 72 hours asati dzakwana. Saka tikwanise chatinokwanisa kuita but mupurisa ndakaona ari pakati une passport number yake iri nemadetails ake ndikati mafotos epassport yake ndinawo mufoni vakati alright tikumbirawo passport number yake neID number tifone kuboard nezveshuwa mupurisa akandibatsira nobva afonera mapurisa emuroad like mapolice station nobva afona kuboard akati munhu akadai so passport yambodhindiswa here kuboard vakati aiwa ina yakagumiswa 11 I think ndo patatakapinda tichienda kuSouth Africa haina kumbodhindiswa futi. Ndobva ndagara ndakadzokera kumba ndikagara ndakatoswera ndikarara but handina kukwanisa kurara usiku ihwo semunhu anga aripo pamba ndakatombogara namai ndaigara nawo kusvika kuma 11 12 nobva tondinda kurara wanga ndoenda basa because yanga yaTuesday nobva ndatorara musi Tuesday ende pahama dzatonde dzese kubva kuna bhudhi wake vandotaura nawo ndakaisira meseji tonde handisi kumuona angobuda nemwana ndikaisira ticha nzodzi yake meseji ndikaisira mudzukuru wake chaiye meseji vanhu vese vandinoziva vandaiziva inini ndakaisira mumeseji tonde handisi kumuona angobuda nemwana and then ndobva ndatorara kuchiedza kusimbisa ndobva ndambofunga ndati rega ndimbotsvaga tonde kuprevious company yaishanda kwacredits ndobva ndafona ende zvishuwa ndakafonera baba maka ndivafona ndobva vatopindura vakati kwamimi muri kundifonera hamusi kujeri tikati kujeri ndichitei zvikanzi murume wanyapinda murori ndasvika achichema hanzi akati mukadzi wangu asungwa anga nemadhiri ake anga achiita here kuJoburg saka asungwa kudaro saka nditotora mwana ndiende ndosira hanzvadzi dzangu ndigodzoka ndiende kunobudisa mukadzi wangu ndikati mukutaura nezvatoni zvikanzi yarava mwana wenyu yatorapa ndobva atondiratidza pavidhio call baba ivavo ndobva ndakatotanga kurelax ende ndobva ndatovaisira meseji ndikati bamaka ndokumbirawo ndikupe nhamba dzihanzvadzi dzatondi mumufonera kana kuti nhamba dzasekuru wangu musati mapfuurawo masvingo munofonera sekuru wangu pa8 muwatambidza mwana kozi tonde ari kuita kunge munhu ari kurasika njere ndomutaurira ndakatoita kozi munhu akakwana haangatakure mwana ane 5 months ana mukaka ana mapamba angachimbopei mwana murodhi wakati muziva kuti tonda totengerwa mapamba namagogo watatina ndi magogo andovaziva kuzoaimba vatakura madhiragoni vatatinawo murori hanzi vakatonzwa tsitsi vakati asvishuwa mwanangu mukadzi wako asungwa ndoita zvinhu zvakanaka kuti unosiya mwana kosauna munhu wekusiya mwana ndokumbira kupai nhamba dzihanzvadzi yatonde mutaure naye kana kuti sekuru bamaka ndobva tonzi aiwa isati tatopfuurawo masvingo saka handichakwanisi kuti ndifonera vana sekuru ndipe nhamba dzihanzvadzi yake ndobva ndavapa saka pesa babamaka vakakumbirwa foni natonde vakanzi ndokumbira kutaura nevanhu kwandiri kuenda tinobva tanga kutaura neni vakatanga kundisira mumeseji saka zvino nini hangu nemwana wangu tende unofa kozi iwewo hauchandida ndoraramirei kozi nini hama dzangu hadzindide saka inini nemwana wangu rega ndinofa kozi ini ndikanofa ndikasiya mwana wangu achasara achitambura pasina nguva ndobva ati aiwa ini hangu ndoda kutomhanya kumberi kwerori richifamba nekuti inini handina kwekuenda izvezvi ndangotakura mwana but handina kwekusvikira kozi inini hama dzangu hadzindide saka usari uchengete junior ndakufa ndobva ndatomisira meseji ndikati iwe haufe manje inini tichafa tese inini newe najunior tiri 3
vatokufana vana mupindu novaramba chiramba chinzira zvina message vanozvada kutaura ndiudzike kupedzisira kozi inini auchazofa wakataura neni futi ndakutona zviuraya ndinova ndatovhunza truck driver wangu amutakura ndikati kutonde foni yake iri kupi kozi ndiri kumufonera foni yake haisi kudi haisi kuita ndovatoti foni yake yakadonha achipinda murori nobva yatsemuka EOCD saka haana foni saka inini ndine mapurisa ndaitaura nawo kuno kuCentral kozi pandakati masekuruti vanoripota nyaya vakabva vadzendai kutoni munoripota saka ndakafonera kuno vakanditi munhu kunenge kwasvikira tonde ndiye anozouya kuzoripota nyaya iyi kumapurisa nova ndatoti ndikati saka mapurisa ndaitaura naye akati baba wakaita zvekutamba nawo pamwe watobva natonde kuJoburg vachizivana ivo vakaita se vakanyarara kuziva kuti ndamutakurira pabhodha handakubva naye kubva kuJoburg saka mapurisa ayo akandiudza akati iwe wofonera truck driver waudzoti kukambani kwamunoshandira ndikuziva ndakufonera murungu wenyu kuti ndokumbira mududzi driver wenyu mavhi ari papi ndakuudza mapurisa ndo achanotora mumavhi kozi atakura munhu aba mwana kuSouth Africa ndokutaura kwandakaita nababa akanobva watozotanga kundifonera vakati aiwa imire kuita zvemapurisa chiyeni ndipe nhamba dzatete dzihanzvadzi ya20 iwo wauya watore mwana ini tone ndichanomusiya kumapurisa ndopa ndakaguma ndichitaura nababa manga ndopa ndatovapa nhamba zveshuwa tete vakatoniti ndafonerwa vakambotanga nzi uyai kuleitonera mheni na sekerodo ndokwatiri kuofuroda nobva vatombofamba kuenda ikoko nobva vadzoka vakazonzi aiwa hatina kuzoenda ikoko tichiri kwakati vachingochinjwawo malocation nobva vazonzi aiwa gai paboka mutambire mwana nobva vatoenda tete nobva vatotora foto vakanditi mwana ndamutora vakatora foto zvechiwa vakaisa mwana pastatus vakatoti ya safe vakatondifonera ini ndandiri kunhamo dhiri uri kusvika nemunhu anga asheka kuSouth Africa uya kuno kuZimbabwe pana ndikatombofunga kuti ndendapinda mumota iri kuenda kuZimbabwe yeboard but vanhu ipapo vakataura vakati aiwa mota iyi haiendi kozi ndenyaradzo inoenda nanenge vakanyoreswa mazita havabvumi chero une problem kuti uendi nobva ndatogara ndandiri kunhamo nobva tete vatondifonera nobva ndatoti ndokufonera chete ndiri kunhamo kozi ndandatotaura navo vakanditi mwana ndamutambira ndakuenda kumba tonde ndamusiya parori handisi kuziva kuti aenda kupi nobva ndatovati alright but inini pandanda kuzotaura natruck driver wacho akanditi tete vakatora mwana na20 vakabuda vese vakaenda vese vakapinda mota vakaenda vese kwavaenda ingo nditi tete vakatonditi ndatora mwana ndikasiya 20 ndobva ndatozitaura nawo dzatempema chiti mwana akumwa mukaka upi ndikati aiwa anomwa lactogen but akumwa number 2 kozi ndakashayiwa ndikatomupa 2 saka chitongomupai 2 kozi akusvitsa 6 months mubva vatonditi alright rega ndinotenga mukaka wamwana ende zveshuwa mwana vakatorara naye vakamuka mangwana the following day vakatondisendera mafoto ari mufoni wanga akati mukomana atori happy zvakananakira vari kutandara tondamuka panapa ari panapa makuseni anzi akati ndavazoona mwana ndati wati alright vakati muroora ndewangaone munhu wekutumedzira ndichitaura auya azotora mwana kozi inini tonde ndinomutya nokuti charakagara pasufa ziso ranombobuditsa soro rinototyisa ndototya kumusiya atombondira kuenda kutakishopu nemwana ndikati muti aiwa haungaendi naye enda ugodzoka nobva ndati alright nobva ndatotona tete manje nini kuharariko kana ndina munhu wandinoziva ndobva kumasvingo ende kumasvingo ndisekuru baba wamai vangu imi vari kutondichengetera vamwe vana vangu futi varikoko ndovaudza kuti sekuru ndokumbira mukwire bhazi uende kuharare kunonditorera mwana imi muri kuti hamuna mari yacho kuti sekuru vakwire ende inini handitorina mari tete zvamuri kuziva handina kana 1 rand pandiri pana ndikati nini kana muchikundikana muchiona kuti hamuna mari yekuti sekuru vauya ndokumbira muendese tonde kumapurisa kozi mukaendesa tonde kumapurisa ini mapurisa achandipa help yekuti vadzose mwana wangu kuno kozi tonde ndiyakauya nemwana wangu kana imi muri kuzvikwanisa kozi ndimi hanzvadzi tichaka ndondaiwa zvemapurisa ngatimbosiyai tonde mhepo ndichafamba naye nobva ndatoti alright yanga yaThursday nobva Friday vatomuka kuseni vakanditi tonde ndamutuma kozi ndakamboita kashopu paboka panditengesa bhebhuri saka patakavhara tondakatakura zvindataka kumba kwefriend yake kuWaterfalls vakatoti ndamutuma kuti anotarisa kune zvinhu zveshe zvataitengesa ndonoti havana zvinhu zvinokwana mwana here mwana afanira kupfeka nobva ndatoachira meseji ndikati tete inini mangwana ndikaita mari ndichienda kubosman ndinotumira hembe dzemwana mugowana chekumuchinja until month end ndobva ndauya month end pamwe ndendabata nzendo yandichizodi ndichizomutora ndibva vatonditi alright amanheru efriday iyoyo echinidzadza kuma 12 ndakatovafonera tete handizivi chakati ndivafonere kuma 12 ikoko ndobva ndatovafonera nobva tete vatonditi vakati muroora ndawana $20 saka unogona kuti sekuru vauye mangwana vakwira vazotora mwana kozi vosanyepera nezvinhu zvekutaura naTondi
tonda anotombochinja kuzanga achitofonera maitei andizoti ashandisa foni yangu kufonera maitei ari kumba kwatete kufoni yachinzi maitei which is his first wife. Saka iwe usateerera zvinhu zvinotaura Tonde. Ndikati wati inini zvaTonde chaizvo handichade kunzwa zvaanotaura. Saka Tonde akatanga kunditaudza kuma12 kone foni akatanga kunditaudza nemwe foni. Iwe Keri ndinoda kutogadzirisa kuti ndidzoke ikokoko. Ndatsvagira basa naTete. Nditumire license yangu uzodi. Ndatombomuresponda time iyoyo. Ndakandizoti nebapira time because anga kufona muWhatsApp. Nobva ndatoenda ndikamutumira license yake. Nobva ati nditumire nekusere futi kwelicense. Nobva ndamutumira. Nobva ndabloka namba idzodzo. Akabva anditangidza nedzimwe namba futi. That same night iyoyo. I think within 2 hours. Tonde akantaudza nemanhamba 4 or 3 akasiyana because ndine WhatsApp too. Saka akataura WhatsApp ndikambloka uya kune WhatsApp yotaura odzoka futi kune WhatsApp ane dzimwe namba odzoka futi kune WhatsApp. Akapedzita kusema message kuti ndaingomudaira inini handahusisina basa nini rauta because ndakatomunyorera message zvishwa ndimunyepera kuti handichakuda ende handichada kunzwa nezvako. I think my message iwayo maybe pamwana wakatomaona kuti mapurisa akauya akabata mafoni akadinga akatomunyora kuti handichakuda handichada kunzwa nezvako because iwewe unonyatsokwana. Ende ndikakutarisa iwe ndikatarisa mukadzi wakunesa mutsingirevo maaudio andataura iwe kwanza ndikuti akazoplayawo wangu anachizoita kunge ndine ndakamudziridza ndikati kana ukatona munhu akaita kunga iwe wakatora ndione mukadzi wake ukatarisa mukadzi wako zvaari kukanditarisa inini ukaona munhu akakuramba iwe aurambe uchitaura neni kanditarisa wanyatsonditarisa zvakanaka ndakamutukira zvoti inini ndotomboregera kuti maybe pamwe ndindakamubloka sekumubloka kana mbuta maybe asina kusvika extend yekunditi ndakuzoita zvekuraya mwana kozi akatora foto rekupedzisira rakanditumira riri mufoni mangu remwana. Nobva atondisira foto akati mwana uyu akatorarapo atomborina basa newe asi tombokufunga ndikati gara naye anti mwana wako uchadzoka naye sekuenda kwawakaita naye. Ende ndinokaitawo kupindura kwehasha semunhu anga akabatikana kuti munhu ungati ndipinda nemwana kuchachopova waenda the following day wakuZimbabwe wazodii hauna hembe anga akati ndirongedzere hembe dzemwana uri ndiende naye kuZimbabwe. Ndoga ndirongedza ndizoti munhu ari kuenda kuZimbabwe nemwana. Saka ndakamutukirira that day. Nobva anitumira foto rekutanga akati mwana akatorarapo yatombona kana basa newe. Saka usamutsvaga. Nobva ndamutora iti ari kutsvaga umwe ndiani because ndori kunitaudza mbona anzi kutsvaga. Nobva anitumira imwe foto mwana achichema. Anitumira foto mwana achichema akati une nharo here ndiri kuratidza ndinoda kuratidza. Nobva ndati ndine nharo ndiratidze. Video akazotumira kubva ipapo akatumira mavideo achitora mukaka womwana anga nekabhodhoro kebrown kaiswa green achisanganidza mukaka womwana nekabhodhoro achisheka aitumira tumavideo but twatori maview once mavideo aiwhatsapp maview. I think foto randinare 100 ndakazokwanisa kutora foni yomwe munhu ndaenda unonoka kutore foto akararisa mwana panze papavement then nokudhuze nekugedhe kumba kwatete akaisa banga paside but mwana anga atofa. But akatanga kunditumira mavideo akatambonditira video call nobva ndadaira nefoni yako ende paita video call Tonde anga ari mumba nditoti anga ari panze mudining mumba machete ende imba yaitoti haina sini. Ndikada kutaura ini handisi kuti ndikutaura kuti munhu akazoitikana nini ndakati pamba pacho hapana sini. Ndakagara pa ndakaenda pa I think about 3 times pakavhurika padenga pesa zvekuti munhu ari next akapinduka nkeni kuti mune munhu akarara kana mune mubhedha unoti ende kumba kwatete from there ndakanzwa Tonde aishandisa foni yakombi kumbe which is first born yatete. Pane mwana anoteera ari form 5 mukomana. Pane mwana anoteera musikana ari form 1. Pane umwe ari grade 7. Pozoita musikana mudiki. Poita baba kumbe wacho wangu aripo. Poita maini musikana webasa. Papana 7 pamba. Ndera kaitika zvinhu. Ende Tonde iPhone ari. Ambodifonera nevideo call akabata mwana pana. Achiita video call nobva ndakata foni. Kuzanda ukwanisa manditarisa zvaichi. Nobva ndisisa mavideo achisanganidza mukaka womwana nekabhodhoro kegreen kainzi kakatengwa here mushonga because ndete wakazonita nditaona sleep nemhongo matonde because ndakatarisa mhongo matonde already kuti hamuna here kana tsamba maybe akanyora yekuti zvinhu zvake zvaari kuita ari kuzviitirei kana kuti chii. Nobva vatichengeterawo motera chidzi. Nobva ndati tete vakati mamusina chinhu mhongo matonde mamune sleep nemushonga anzi akamutenga kwachikwana musi wa18 ende Tonde akasvika kuno musi wa18 ende tete vakanzi vabva vese kurwara vachiwa kuno kuna Toti. Saka inini sekuuya kwanda ndakaitaka ini ndichisvika kozi tete vachindifonera manhere musi wandafona
ndakafonera mapurisa akafonera foni yatete yaringa nendai ndobva ndafonera sekuru ndikandokumbira kundifonera maikuda vauye online ndobva maikuda vauye online ndikati maikuda ndokumbira undipe address yebaba Yuda inova panapa kozi baba Yuda ndakabva pasvika padhuze nepatete ndichagoti hapana here munhu angamhanya kunoona kozi mafoto andiri kuisirwa naTonde nemavhidhiyo ari kundiitira ini ndiri kure ende tete ndavafonera but vatonditi ndiri kutomwa hangu but ndawana $20 muroora ichi inobva vatokata foni ende handida kuita kana 10 minutes ndichibva ndada kutofona foni yavo yakaisira chaita munhu akazondifonera nditete the following day vachitonditi Tonde muroora Tonde auraya mwana ndakakudza kuti uya utore mwana ndofoni kwa ndakareceiva natete saka ndazokwanisa kutaura navo kubva vanga kutaura nefriend yangu kozi ndiye anga kushandisa foni yangu ndobva ndakafonera mama ndikati mama kunzi Tonde auraya mwana vakatombondituka vakati matanga madhirama yenyu zvinyi zvemunondudza zvezvinyadzina basi ndobva ndakafonera shamwari yangu mubvawe shamwari yangu pakasvika kumba ndiyanga ane foni ndiyanga kushandisa foni yangu ini kutaura nevanhu pafoni chete mafoto avakanditumira ini emwana uyo anchinzi ndakafushirwa nekudidi anga ari forwarded kodzara natorwa nefoni yangu ende zvinhu zvakagara kubva kuseni I think inini pakaita time mwana alright anga atofa kozi Tonde anga fushira mwana but Tonde anga asati afa inini pari pamba pangu handina munhu wandiri kuti munhu pane munhu akaita zvinhu izvi kana kuti chii but pari pamba pangu inini pamba pangu kwashaka hanzvadzi yangu yauya ane zvaaita ari kushanyarika akarara aita zvinhu zvaita handizivi hangu mutemo maybe nini pamwe nyaya yekuti handisati ndamboshanda kumapurisa hautenderwe kutora hanzvadzi yako ichiri kushinyira apa ichiri kugona kutaura kuti umuendese kuchipatara ararame akwanise kumiririra nyaya dzake unomumirirawo here kusvika afa zvekuti unogara about 2-3 hours makatarisa munhu ari kushinyira ari apa makatarisa munhu kozi ndakatonzi vabakumbi vabuda vakatora mota yavo vachiti vari kuenda kumapurisa but vari kusiya munhu akarara ari kurwara vakatadza here ngotora munhu achifana kupolice station oti ndine munhu yauraya munhu kwari kudai munhu anomhanyiswa kuchipatara ararame kozi ndiye munhu anga achinzi ndiye munhu ane zvaaita kozi isu tese toda kuzoudzwa kuti munhu ndozvadi zvaaita inini pandakasvika pana tini ndakasvika panapa nezuro inini vanhu vese ari panapa ndivaziyai vanhu vandoziva havo kana pano pacho handopazivi ndakatozoiswa message kunzi aiwa kana maguya muroora musasauye uko kozi vakumbata vade marirwa nechirongwa kwavo saka munouya panapa ndichisvika panapa ndakasvika zveshuwa nezuro ndakatofonera ikumi mukoma waTonde vakanditambira kuroad tikatouya tese panapa zvakanaka ndobva ndasvika panapa tete vakatambira mwana alright vanonzi vakarohwa neshoko vakavhunduka vakaita sei I don't know maybe pamwe vanhu kwatinobva kwakasiyana nezvatinoita zvakasiyana ndakasvika panapa nezuro kubva pandakasvika ndakatombobvunza ndikati tete zvanzi aiwa tete waenda kumba ndida kuenda kutakishopa itinganga amanheru ndakasangana natete pakona ndisangana natete vakandudza mashoko ekuti iwe naTonde makauraisa mwana wangu de makandipa zvangu ndakamuchengeta but mwana akafira muyadhi mavo ari under care handina kuvapindura ndakanyarara ndobva ndapfuura ndichienda kwandiri kozi ndakaona kuti nditoriwo munhu nyama ndikavapindura mazopedzisa makuchinjana mashoko makudii makuita sei handina kuvapindura ndichitodzoka ndakadzoka kumboko ndobva ndatodzoka ndikagara ende zveshuwa ndakatarisira kuti alright tete havandisume inini ndiri murooravo but tete ndo vakatambira mwana I don't know if I'm wrong havanawo here right yekuti vanombonditwa muroora wangu mwana akasvika zveshuwa zvakadai alright handaumbofungirawo kuti Tonde achazosvika paextend yekuti kozi tete pakaita video call nevanhu vakataura navo I think people they can confirm or they were recording that video call I'm not sure kozi ndandisipo but tete vakapindura vakati munhu wese akabuda akatoenda kurara Tonde akarara mudhaini nemwana as usual I don't know maybe pamwe chirungu chakanditiswa papa ndapanzwisa but akati Tonde anga akarara nemwana as usual inini pandakasangana navo vakatoti iwe naTonde makauraisa mwana wangu de makandipa hangu ndakagara naye kozi mwana aingorara nevasikana but handizivi kuti Tonde akatora sei mwana mumba mevasikana I think for kusvika patava izvezvi now about 3 mastatements izvi hangu alright zvinhu zvakatoitika but tete vangu vasinawo right here kuti inini semurooro ende inini ndii munhu wandaiziva kumba pana Tonde inini ndii munhu wandakaratidzwa achinzi hanzvadzi yaTonde vangu vasinawo right here kuti murooro wangu ndakavhunduka alright varwara vazoni ivo vari kutovhunduka but zvinhu zvakaitikira pamba pavo ende vanhu vanga vatomboona within 24 hours kwenini alright wakapa assurance kuti aiwa muroora mwana asvika ari safe havanawo here right yekumbondiudza semurooro kuti aiwa murooro wangu uri kuona so zvinhu zvakafamba so havana kana chinhu vakambondiudza kusvika dead nhasi ndakangogariswa panapa inini changu ndaingobvunzwa kuti wapapi kokadhi remwana munaro here muchitumirawo foto
Zvinorwadza mashoko anorwadza tichitarisa chiitiko chakaitika ichi. So tichitarisa naTonde ndenge mane nguva yakareba semuchigara mese. Natonde taisagara tese as such, but I think that one about 3 years. For 3 years. Tichifambidzana because Tonde was a truck driver. Okay. Yes. Aizviendera, but I think ndingati last year we spent like nguva dzese tese because Tonde aiti tichenda kuZambia taibva tichienda tese because ndine nhumbi ndiri munhu aingogara achirwara. Saka aitogara achitaura ndototya kukusiya uri wega because unogara uchingorwara. Ndopa taitonyanya kuspenda time tese zvekuti maybe aitoti akabva tichiuya kunoku taitouya tese togara tese kunoku togara takudzokera toenda tese takagara kana sitawana load toenda tese futi. So makazoziva rini kuti Tonde munhu akanga aine mukadzi? Ndakaziva after ndatone nhumbi ini because mwana uyu ane 5 months. I think I was 3 months pregnant. Makaita find out kuti Tonde ane mukadzi. Ende iye wacho akatoramba. Tonde wacho. Atoramba inini pandakazotaura nemukadzi wake ndakatotaura ndege. Patakaenda kuZambia patasudzoka vachienda kuSouth Africa pasodzoka Tonde yadzoka. I think ndakatomboisira mudzukuru waTonde message ndakatombotaura namajaira because ini Tonde handimutya. Kuti panenge ndakudzoka kana ndakusvika parodha kana kuti garaji vanokwira kombi vouya. Vakauya vobva vasvika Tonde achitaura nyaya dzake ari apa ini ndichitaura nyaya dzangu ndoti ndoti nyaya dzake. Alright, but tichitarisa muri kuSouth ikoko magarisirana amaita naTonde anga akamira sei? Hapana here zvimwe zvamainetsana munhu? Zvinombonetsana nezvimwe zvinhu takanetsana ende that day racho rakadzosvika ndamapurisa kana vanhu vedu vakatoti nyaya yacho yakonzera ndeye because ndanaendesa foni yangu neigadzira ndayatogadzirwa screen because for Tonde angasiya foni yake angabatisa foni yake nelicense yanambotaura patakasvika job because tatisina mari nepassport yangu inini zvese tatakatozvibatisa ini because ndakatongodza ndikati ini passport haindinetse because kunokunda kugara zvekudaro but iwo passport yako ichengetedza unosungwa indoshaya mari yekuti kuti ende zvana yekuita nazvo chiwa tatonzwisisa nobva tatonosiya foni yangu yakadonha bva yatsemuka ende foni yacho ndoyatashandisa tese because yanga asati ane foni aine foni yekuita macalls but anoda kutaura paWhatsApp aishandisa foni yangu ini ndoyatashandisa tese saka foni yakadonha mubva ndatoendesa kunoigadzirisa nobva tatoti tese andonotora foni because ndiye akatonoisiya kwaigadzirwa foni nobva tatoenda takatoperekedza nemukomana ndatinaye nobva tatodzoka tese mukomana achitisiya pagedhi ndichitomuti ndipe foni yangu ndodaisa sim card achiti handisi kuda ndoda kutanga ndaisa sim card rangu ndomba mubva tatonetsana nobva ndatomusiya ndataura ichitora foni yacho chishandisa iwe nandichaide nobva ndatomusiya ndienda nogara pasina nguva ndakaona munhu akungouya akamhanya kusvika achindihedha ndopa ndakakuwara no papa vedu vakatombozama kutaura naye vakazama kutomubata chero vari makamukoni vakasvika pakutozomisira njema zvekuti kana hanzvadzi dzake hama dzake dzaiva kunoku aitodzifonera achiti tave nemuroro wanyasandisungisa ende zvechiwa ndikatombotaura navo vakatonditi aiwa siyana nekumusungisa tichatotora plani yekuti auye kuno kuZimbabwe. So chii chamakanga manetsana kuzosvika pakumuri? Nenyaya yefoni iyo ende foni yacho ndiye anga atori nayo futi because ndakatomusiya ndikatisara nayo ndakwenya because isu taishandisa foni one. Alright. So pakushandisa foni pane zvaakaona here mufoni zvakamushatirisa kuti ingava message kana zvimwe because takatombomubvunzawo kuti une zvawaona here mufoni zvekuti angazviona haana kukwanisa kutaura ini akatodzoka achinditi nebvamwe mhepo dzatongondibatawo ichichi akatotanga kutaura nevanhu achiti aiwa yataura netizodi ine zvechiwa dheri rose munhu anga akatobheka no ndakasvika ndichindoromusiya police station ndakamuudza ndikati inini handirere zvinhu zvekuti nhasi munhu anokurowa mbama mangwana munhu anokurowa chibhedhlera unopedzisira mangwana kusvikira mangwana anokurowa ndokazvakatozosvika futi kwekuti unenge uchingotorarira munhu achingoramba chiti ivo vana ndatoti pacho handisi kumuda ndinakatomurega nekuti asvike kana pagedhi kana nemwana adi asina kumbomutora because haisamboita time yekuuya kuzona mwana. Shemu zvichitiko chinosuvisa ichi mama. Toendawo zvakare kubva musi watorwa foni naTonde muchinetsanira nyaya yefoni tozoenda musi waazotora mwana pakatora madezi akawanda zvakadii? Tatotoona after 2 weeks. Alright. I think zvafana 2 weeks. Alright. Because akatomboenda kujobheka kanogara tichitotaura pafoni aiwa ndachinja zveshuwa ndichazviite zvizvi imhepo dzangondigarawo zvazodii ndinozoti sevanhu vanenge imimi izvi zvinogona kutodzwa namai wenyu kuti aiwa munhu uyu so but iwo nemunhu nekuti ndimunhu wako muchidanana muchinzwisisana muri tu. Upenyu kwamuri kuita mama chinango chakaitoti Tonde atore mwana wenyu kuZimbabwe chii chiri chii?
maybe nenyaya yekuti munhu airambirwa kupinda pandaigara anga asina access plus inini wacho ndaimudza kuti inini pazvinhu zvako zvawakaita handisati ndatombokuregerera because inini akanga aita sei time ndo patatanedza nepo pakaenda kuJoburg kubva pakabva kuJoburg akadzoka akawana basa pandaigara kadipa tatinambogara tegara tese ndo pandataura ndikati taigara kumba kwabamini murume womunina wangu mama vatauriri pane mashoko ari kubuda nevatauriri vari kuti Tondi pamba paigara anzi akadzingwa nalandlord paaigara ipapo manini makambowanzwa ndakatomanzwawo ende I think inini kubva nhasi pandatomuka ndiri panachobvunza kuti ndikumbira kuenda kupolice case because kutopawo munhu false reports I think itoriwo mhosva futi ameno handizivangu because iwo panyaya yandanzwa ini nekuona kwandaita nemunhu atombonitumira waona atotaura akati Tondi ane maphotos aanawo mufoni ende foni iyi obviously achandisa foni yakumba hapana paangadhilita because yanga asina foni yake saka which means vanhu kuti ataure nyaya yekuti Tondi akaona maphotos akazotumirwa neni zvikazodii which means munhu anenge atori neumbowo hwakakwana because munhu haungakwanise kutorawo zvinhu zvaunenge usina kuita sei usina kuona saka varitauriri vari kuti maphotos akaonekwa naTondi anga ari ani ini handisi kutoziva ndatozvionawo zvavo kuti because chero munhu wacho akataura ende munhu wacho ari kunzi akapa ripoti kumapurisa kuti akazoona maphotos akazvuga kuti inini ndaizoita zvekuita zvechihure kana ndikazoita zvekuita sei handisati ndatombomuonawo kuti ataureni zvinorwadza mama pane mashoko zvakare ari kubuda nevatarira vari kuti Tondi akanga akagumbuka pakuti akakubata redhendede nini wanzi nalandlord in where I stay it's not a house it's a flat okay I don't know kana pana landlord pa flat okay because it's like parese pepe panogara vana vechikoro usually vanhu vanogara vakawanda panogara mastudents and we don't have a landlord hatitorina kana caretaker tine maoffices where you go to pay rent yako saka handizivi kuti landlord wacho maybe vanga wabva kupi handizoziva ndo matariro ari kutaura ende hanzi ari kuti paakadzingwa na inini munhu ane information yakaiswa pasocial media ndakataura naye because munhu akatanga kuita reach out kwaari ndimoboisnet and ndichisa report first message yangu yandakaisa ndakataura namuneti ndikati please don't post pasocial media because this guy ane masuicidal thoughts saka anogona kuona post akafunga kuti inini ndiri kuda kumusungisa sezvo iye akatora mwana musaposte but semunhu andandambotsvaga help kwavari after 2 days ndataura nawo ndakabva ndaudzwa kunzi Tondi auraya mwana saka ndakabva ndaonyorawo message dzekunzwa kwandandakaita kuti munhu uya wandaitsvaga akasvikawo kuZimbabwe saka ari kunzi akauraya mwana apedza nobva azviuraya zvinorwadza izvi mama zvikunzi zvakare paakadzingwa Tondi amene utungonzwawo nevatauri vari kutaura hanzi makanga makutobatsira zvakare munhu akiyategere kana angava landlord wachona here muchitobatsirana kuti Tondi adzingwe pamba ipapo amene wechokwadi inizvo zvandingaziva because where as I said before kuti inini kwandogara kuna landlord I don't have a landlord chokwadi amataura mushure mekunge Tondi auya kunoku hanzi pane maphotos amakasenda inini amene murume wame munaye here hanzi muchiita kusvotisana here ndofunga ndopai pamambotaura kuti nemakutukana paya aiwa ini kutukana ndikutokudza ndakamutuka zveshuwa ndakamutukira kana mai wake ndikamutukirira dzinza rake ndikamutukirira mukadzi wake and I can say and say that again muchiri kurangarira zvinhu zvamakamutuka zvacho zvamunogona kungotaura ndakamutukirira zvonyatsoziva hangu ndaimuti chika but izvo ndokutaura kuti ndakatomutukirira ndikamudziridza ndikamuudzisa but zvekuti hanzi maphotos inini ndozvo pandaitofunga kuti sezvo teitawa ndonga vari kumba kwezvese izvi zvakazoonekwa maphotos nevanhu vakazopa information vakadi foni futi iri kumba kwavo vaigona kutaura kuti aiwa murore ndakamboonawo mafoto aya kozi ndo akatopawo futi information kupi kuti murume watete kozi mafoto ari kunzi hanzi nemakatoshama mune murume wame kozi ndinoda kutomaonawo kozi handisi kumaziva hanzi zvakare makazoendera pamberi muchiti mwana uyu anga asiri waTondi pakutuka kwamaita ipo paya ndichitosvika panapa nezuro kubva ndisati ndasvika izvezvi chero chandandiri kutotaura nhasi izvezvi ndechindokumbirawo DNA test I think maybe kana vamugabe vanogona kungofonerwa I think just hazvitombodei kana 1 hours tikuita I'm very certain kuti mwana ndiwani nditori nevamwe vana futi saka handingazoite zvekuti ndinonzi hanzi Tondi wacho ndikada kumutarisa chandinchimunyepera kuti mwana ndiwake chipi inini from the family and everyone
handina kana I think izvozvo chero sati tombobva pano kuenda chero kumakuwa chero kupi ndokunotodza munhu wese to start from DNA test kuti pajekese zita rangu ipapapo ende iyoyo ndachitoida chero vasingaidi kozi kana DNA maybe amweni kunotozobuda uchiti mwana asi wake vane vatouraya mutorwa futi sezvo vakutaura kuti asi wake kozi vanhu vacho vaigona kutaura kuti hanzi Tondi akati akavaudza kuti ini ndazoita zvechifambire kana kuti ndazotukirira nditi but mama tichidzokera hedu kumashure nenyaya zvishoma tinovimba hapana zvimwe zvamamata hapana zvimwe zvamakazombonisana kubva Tondi abata mamessages mufoni menyu amuono here kuti maybe Tondi akanga aine chigumbu mwoyo nemameseji akanga aona ayaya zvinhu zvekuti haana ake wakaudza but mameseji angaona apa ndekuti chini hatisingaziye pakuti makati makarwa here mushure mekunge aona mafoni here amene mufoni foni yanga yaenda unogadzira phone time dzakauya phone time dzacho dzadaitonesana nafoni masim card dzacho ndinda nditorina saka kuti ndikati akaona message phone because phone yanga ichiri yakatoiswa my last kuti tatorwisana achiti mira nditange inini kuisa masim card ndichiti mira nditange kuisa sim card ndokunetsana kwataita phone inini ndakatozonoisira sim card tato police station kufunga upenyu chaita kuti Tondi aurayi mwana azozviuraya zvakare chingava chii inini from my own understanding Tondi nemudiro wacho waita mwana kuti hanzi asinganzi iye azouraya mwana inini bandira ndisanda kutozvibhiliva but kuona kuine magarisirana amai makaita whether anga vanganaka kana kuti anga vakaipa chii chamungafungawo in your own opinion zvipesirawo kuzotaura zvimwe zvinhu zvisingaite mwoyo wenyu uri kunyatsarwadza sei mama tichitarisa rufu rwaTondi tinotenda mama nemashoko enyu mushure meongororo netsvakiridzo taona kuti kazhinji zvinowanzokonzeresa panyaya iyi takatarisa inyaya yegender based violence vanhu havaratidza kuti vaigara vachinetsana mumba ende zvakarewo pabuda mashoko ndofunga mangozvinzwira kuti pane mafotos akabatwa mufoni yemudzimai naika aisenderana ndo zvasakisa ipapo tinowanzokurudzira mhuri yeZimbabwe kana tichinge tawana zvatinetsa mungava mukugarisana kwatinenge tichiita ngatiwanewo watinoudza ingava a friend kana even veukama vanenge vari padhuze kana kutoona zvavo local pastor kuti tinge tichigadzirisana tinoziva zvikuru vanhu vechirume tine kusada kutaura zvinenge zvichitinetsa naika aiwa uyewo mucomment section mupo pfungwa dzenyu kuti panhaurirano yataita madzidzo chidzidzo ipi zvakare yamungade kudzidzisa tinoziva zvikuru kune vanenge vachitonetsana mudzimba takatarisa zvakangofanawo neizvozvi aiwa uyewo mupe maopinions enyu mucomment section but please don't forget to like share and subscribe to What Seems Trend so that whenever we post our latest news automatically you'll be updated. We love you so much. See you next time.